I'm sorry, Changani. Inini nyaya pano ndiye vana mwana ungatiyesa uri mwana futi akada kunzira nyangu tsinosoma kodi amai ava mwana wakabuda gate ndikapinda mugate nemwana wake mwana wangu danda vampa mabhisikiti 2 anga chichi ndobatambidzawo mwana ndokatanga kudya abva kuda mugate mwangu wacho ndikwadedza mwana wako ndikotanga kumukoro chawadya kuzoti chinei svipa vachimurowa mwana uyu wapedza kumurova ini ndagaragara ndobva ndaona meseji yapinzwa nemwana womusikana handizoti aripi kana kuti ndizoti ari pandikataura apinza meseji yototona adakakuuraya mwana wedu mamutadzi meseji yacho yakakura kuti ndiitsanangure nemuromo ndingawedzera kana kutoda kusirishwa kunyepa kwedu ngofunga kungatofiwa kana mawandirwa nechikafu ibairwa nemapenzi kuti mwana wedu asi manje kuti kumba kwawo kune nzara kana mukwani ibaive unoti wedu ndizvinzwe futi mumwe ndopinda naye pasi ko zvino musaona kunyarara mukati kupusa no kugadzira runyararo mukagara saka ini mukada kuzviita ndini manje atinozosvitsana ndokwakapenga vai changisai kuti maidaka kumu chiverenga sero wavo weona wakuverenga zvakanaka zvakanyorwa zvacho ndikutorega manyorwa zvakaitwa sonacho inanyatso correct kacho maidaka kumuuraya manje hafu unonyepa kwenyu ndokungatofiro kana mawandirwa nechikafu ibairwa nemapenzi noti mwana wedu asi manzwa kuti kumba kwavo kune nzara kana mukwana ibairei nenoti wedu ndizvinzvo futi mumwe ndopinda naye pasi iko zvino musaona kunyarara mukati kupusa no kugadzira runyararo kugadzira runyararo mukugara saka ini mukada kuzviita ndini manje kwatinozosvitsana ndokwakapenga vai pamusikuitenga inini nyaya yokutoona mai vangatisi yekuti ndakavanasa chakaitika ndechekuti ndikaenda kunochaisa foni kumba kwashamwari then unochaisa foni kumba kwashamwari ndikuita mwana achidya akagara padhuku ndopana kuti ndikudzoka ane 2 years ndikudzoka kuenda kunochaisa foni pamene saka pandakadaro ndakaenda vana vachitaudza vachityidzana nevanhu saka ndakangoenda iva mai avo atitaudzana tichityidzana anditi sorry pakuti ivo nalendodo watitaudzana tichityidzana saka ndobva ndashedza mwana ndakamira pakati palendrod naivo vari vaviri kwetoti pane mwana wavo akamira pakati pavo mwana ndobva ndashedza mwana wangu akaita kanhapu kekuramba kusvika patera achiti muda kundirowa mama ndikati yakuno hatizida kukurowa mwana ndobva ndatumira munhu muyadhi mandakapiwa kuti ndisatsike ndobva ndatumira munhu kuti atore mwana ndobva atora mwana ndakatanga kurowa mwana temu ndarowa mwana handina kumurowa ndichiti wadyirei ndakamuti uri kutsvagei munzvimbo yatisingadiwi ndo marorero andakaita mwana kwetoti hanzi chikafu uri kutsvagei munzvimbo yatisingadiwi hongu mama ava vakandishedzera vakati ndini ndamushedza kuti auye kuno nokuti anga achikuteere kwamuntu ndikati mamuchimushedza kuti zviite sei nemutemo wamakapiwa pamba penyu isi takasiyana majuro makaisa matenti kuti tisatoonane kana kuita sei mamuchimushedza kuti zviite sei mozomushedza kana maani penyu kwete pamba palendrod wenyu ehe hongu meseji vakandirudza naiva unonzwa mutauro
Mwana ari 2 years anoziva. Ndichabvunza kuti ivo nomwana ari 2 years anohomwe ndiani? Ndobvunzwa nomunhu wakafunda. Inini nomwana wenyu anohomwe ndiani? Mwana ari 2 years kubvunzwa neni. Akamupedza ndiaripo. Inini ndiri muromo 2 years. Because kana mtisiya mwana ari 2 years baba nekuti mamaite zvizva zvamukuita. Ndakamusiya achidya mwana ndikungonocheka kune kuita Amai tati mwana ari 2 years mwana wamaigogodzera kuti inini naava baba batungirirana anozive nachaanoziva saka maimudzirei ine kubatikana mama mwakabatika mwana wekubika akarwara nedumbu saka chii ine kubatikana pachiyanda saka pamakarowa ne 2 years mairowa ndero mwana mairowa nemwe message kuti ndine video inoratidza kuti vana vanofanira chikafu everyday iri video ndiri kupedzisira takabva mutaudzana mashoko video iyoyo vachichikana amai munolodya kai ndimakaitapendere pamba penyu landlord kuvavanotindabata vana vari ndosvandakava musoite amai avakandifonera aiwa kamai chapo wangu ndozvakudotsana mwana wangu ndiane rasta kumasoro wangu ndiane dress ndokumbiro kuti muzvongomukanatenga mai avakaenda kuiperoti vakandifonera anditi kumashure tine zvaitiko zvaitika asi takangozvisiya ndobva vafona vakanditi ndanzina landlord wangu musapoti muchipa chikafu kunoko kana kuti chikafu chinodarikira ukoko musapoti muchaura nesu ndinopiwa notice nalandlord wangu ndakavati zvakanaka ngatitedzere mutemo upi iwo wakati kweti ndakavakatotiona ndaitomona mwana ndaitomona ndakasiya nenyaya mashoko avakataura kuti vabuditse video ndo rakaita kuti tisiye vachitora ndosatibvunzwa mabvunzwa apa kunzi inini nemwana ivaviri andisiva ndati mimi nomwana 2 years adomujati amusire mimi nopaibvunza kwanda zvifika muzire kamwana 2 years apata munhu wabatsira chenu avana vada kuwamoshaya unozanyanya vana munobva mukubvisana panapa mese panapa vanopedza vangu vaisi vakutamba isi vana adiki nyaya vana adiki haipindirwi kana vatinzi vatorovana soko eva usada musiya kwete kuti munobva vati wangu hanzarwo ndimi mutongera mwari siri ava ndana mwari ndimubvunzo futi vanenavo vanobvunza ndana mwari uyu munhu akazoisa meseji akaziva sei akamufonera achimuudza kuti ndezvaitika kunzi pazvakaitika zvinhu zvimwana wenyu mukomana anga arikona ndiraibvunzwa anga aripo pamakasiya mwana muchimuchajisa foni anditi masiya mwana ari wega makati mimi ndakasiya mwana ari wega ndinatobavati masiya mwana ari wega ndochajisa foni pamadzoka pamasvikoona zvaitika zvaitika vatashamindozvakwama mukomana uyo anga asisi angarumba kwayo akazviziva sei anokwanisa kutsanangura nekuti pamusoro ini zvandakaita mai vachipedza meseji angadziva kwake ini handizoti zvakafaniswa sendauya handizoti zvakafaniswa senekuti mai vangu vakandudza meseji ndakafonera musikana akamusea ndikakumbira mai akakuti aswere kana aswedza sindomufonera akati makadima ngati kwangu makadiwa zvikanzifona zvaunzi mukudze anaenda kunotiko chichete aiwa musikana wekusenda meseji ndikati vanhu venyaya aiwa ndototsanangura kuti pameseji avo vachibudza meseji mai yacho vakatondibvunza kuti koma tikudii kumwana mene tikati mwana wangu hapana zvanokudii zvandinoziva doko vakati kune meseji yaita sei yasendwa kunoko wabva tanga kundiverengera ndikati asori hemi hapana zvandatone 3 days singatone musikano uyu
ndobva phone palaudi chifonera kusikana wedu abati makadii mama kanti pangu makadiosvika nzikona ndikuti mukudzi angaenda next door mamuro vete ndati aweta basa ndonyaya ndafonera kuti mai ava kufunga kuti ini ndataura nani zvikanzi wapii foni ndaenda kupafoni saka pandakwatambudza foni yangaingori palaudi ndokona kuti vanhu vanga kutodegedzana vakutukana nesikana wedu ndoba ndingati asorizve kukumbiro chi kuregero pameseji ndichamutsura ndofana kunyara zvakudaona kuti vakuchinja mashoko ndiyakafonera musikana amusachila kunyamvundo zvaverengwa muizvi zvekuti akaita akazvise zvinhu zvimeseji akazowana kuti ndiye yavo yamukomana angapuwana handisi kuziva nekuti mwana akaiswa wakazowana kupi iwewe zvenyaya yakaitika usiku unomuresa kana zvakaitika nezvekuti pakauya panhau vari grade akauya pamba vari tunikadiki kacho so wacho akazorora wabva yafunga yakadini kuzanga rekurega kusungika swirika kochiika nje ndawana mari ndabvunza kuti vanorwei vanzvanganya panika ndokabva ndatafonerawo ndikati mwavi vamwe vanitaina panika ndikati vanorwei ndati panika yazhinji zvanzvimukuru vati ndikomana gete zvakashidya atora message yake akatora message musikana atokuvachoiya ndaudzaudzobika pamusaka akuti angane pane kuiaaaaao sezvo vanhu asikatazana chikanzi arura ndikati andikavuta chikafu papi akapuwa anibva next papo akapuwa nani unopaona uchipatsa message akavabvira message yakashota akanga apuwa nani chikafu chacho mwana wacho hausimuziva saka ini ndikazadzira kuveiko yakatumira message iwo wakatumira message kuti wakatumira message vari kwamudzozvikuya zvinozopa message izoyakuona iwe wakapa message munhu isina kukwana ngazopa kuti iwe afungidzire kuti ava mai vakapa loni kuti aidya chikafu chisikawirirayo iwe wakatumira wrong message amai vako ava wabata kuti pasiripo warora mwana ni 2 years abuses and abuse whether wamuroa unokuda kuranga mwana ni 2 years akolewe ava vatomboa waranga amai amai message yaverengwa paino mumeitangiro sei ndozvakazvitaura chakati muzvitangiro sei yanga ichiuya kwamuri katatu ini ndakatanga kuzvanaka asi pakazoita iwo wakatanda kuedenda asi pakazoita kutaura ndakazoti chiendeko ndari mumurisi nyaya dzakudetsera nyaya dzisina basa dzinomuka risoko ndikuchaji wotimomunyaya tiendako tienda kugarawo amai zererwa mari yenyedani mazuva amai noizika mari yedani neakuisa pasi mobatira kuyachimuona mari aimusichachemedwa ukama unombwa nogazagara mwana wenyu ndorinzidzi zvinhu izvozvo atimubatira mwana wenyu
Isongebata chikuzisi. Asita kuti mtsva kama tazobata unodzika. Akabata unodzika South Tazisiya marvara zvakanaka. Unobata kudaro mwana unyane mu. Asi It's in the